Mufana wangu handisi kumuona mushe. Anenge ari kudhigidha pondodhigidha. Anenge ari kundirova mudhigidha chaiye. Uchiriri. Ndekuti ari kudya mukadzi wangu. Iwe. Saka wangofunga kuti sei? Nekuti kana ukaakizwa munhu pasina evidence, zvodhakwa kwako. That's true. So ndine idea yandinayo. Waizi. Taura tinzwe. Chiti verification tione kuti idea yako inopedza here. Ona manje, ndoda kuti uride facial expression yake pandomupedza. Oh. Onde. Oma. Uya kuno mfana. Ndakukabira mfano wangu. Ndakatofa kudhara, yakapinda nemukondo. Mukoma, mukureva kuti yakapinda nemukondo. Saka kureva kuti ndakatofa kei. Dai makagara mandiudza ndisina kuna maiguru. Mazviona shamwari. Muna mfano wangu yapano vakuru, pano anopada kurova. Unodya pano. Mukoma.